Amen. Africa. Hallelujah. Ah, ini ndinda kuJordan ndakachiti ndikuurayisa vanhu nokuti abobhabhatidzwa kuchete ZCC asi pavakandibhabhatidza vachona ndakazongokarira ndakumba vakasara paJordan vachipa ndakazonovatora zuva ratera njuga vakati ndichida vatora vanhu vako uko vanongovapo saka ndakatosvika kumba ndikachinja hembe ndikanovatora ndakabhabhatidzwa futi kujekenisheni kujekenisheni munhu akapinda mumvura apinda mumvura kudaro akatanga kuita zvavo zvavanenge achiita zviya zviya zvemashiripiti saka njuzu yakabva yatomutora imva yamunyora mutsipa wabva afa saka saka patasvika kuJordhani pandanga ndakureurura ndaona njuzu mbiri njuzu mbiri dzanga dzakamira mumvura saka ndanchidzitarisa ndokati vachidzitarisa kubva ndazoona NFO Mwazha Africa ari pamberi kwadzo saka ndandakutya kuti zvino anga achida kundibhabhatidza panga akupinda ndikati zvichaita sezvakaita kakuya kuya kuchekenisheni asi ndikati ha asi panapo manje hazvingamboiti pfungwa dzangu dzaa dzakupiringishana manje paanga uyu paanga andibhabhatidza panga akupinda manje dzanga dzava 7 manje ndikuziya asi paangatanga kudai so mvura achidai dzamba dzatiza dzose saka saka takubhabhatidzwa handisi ndonga ndasangofugamo zvakanaka here ndaona Mwazha Africa akuenda kunorapa matenda amwe andakarapa ndakastroke ndakarova nestroke nemumwe andanga ndakaisa kenza ari kugara kumucheke uku ndamuona akutoporesa kenza yake iyoyo saka ndafara zvekuti nekuti pfungwa dzangu ndanichazondofonera saka kutokumbira panguva inoyi pamberi paMwari ndokumbirawo futi kuti auye ndigone kutora zvinhu zvandaishandisa kunjuzu ndipise nokuti inawo tatomirana pamuganho Amen. nezvaitika Amen. Ndatenda. Watuma pa.